Ndinokuchingamidzai pano pachirongwa paPaivapokare Audiobooks patiri kupfuurira mberi nekuverenga Bhaibheri Shoko raMwari. Genesi Ch2 Verse 1. Denga nenyika zvikapera saizvozvo nouzhinji hwazvo. Mwari akapedza basa rake raakaita nomusi wechinomwe. Akazorora nomusi wechinomwe pabasa rake rose raakaita. Mwari akaropafadza musi wechinomwe, akauita mutsvene, nokuti wakazorora nawo pabasa rake rose raakanga asika nokuita iye Mwari. Tukupfuurira mberi kuenda pavhesi 4, musoro wenyaya unoti kusikwa kwavanhu vokutanga nokuiswa kwavo muIdheni. Vhesi 4. Ndiko kuvamba kwedenga nenyika, musi wazvakasikwa. Nezuva irero Jehovha Mwari raakasika naro nyika nedenga. Makwenzi esango akanga achigere kuvapo panyika, nemiriwo yesango yakanga ichigere kumera, nokuti Jehovha Mwari wakanga asati anisa mvura panyika, uye kwakanga kusino munhu kuzorima pasi. Asi mhute yaisikwira ichibva panyika ichinyorovesa nyika yose. Jehovha Mwari akavumba munhu neguruva revhu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Jehovha Mwari akasima munda muIdheni kumabvazuva, akaisapo munhu waakanga avumba. Jehovha Mwari akameresa pasi miti yose inofadza meso neyakanaka kudya, uye muti woupenyu pakati pomunda, nomuti wokuziva zvakanaka nezvakaipa. MuIdheni mukabuda rwizi kuzoduridzira munda uyu, rukaparadzana ipapo dzikaita hova 4. Zita rorwokutanga ndiPishoni, ndirwo runopoteredza nyika yose yeHavhira. Pane ndarama ipapo. Ndarama yenyika iyeyo yakanaka, uyewo pane deriumu nebwe reonikisi. Zita rorwizi rwechipiri ndiGihoni, ndirwo runopoteredza nyika yose yeKushi. Zita rorwizi rwechitatu ndiHedhikeri, ndirwo runoyerera kumabvazuva kweAsiria. Rwizi rwechina ndiYufratesi. Jehovha Mwari akatora munhu akamuisa mumunda weIdheni kuti aurime nokuuchengeta. Jehovha Mwari akarayira munhu achiti, ungadya hako miti yose yomunda, asi muti wokuziva zvakanaka nezvakaipa usadya, nokuti nomusi waunoudya uchafa zvirokwazvo. Jehovha Mwari akatizve, hazvina kunaka kuti munhu agare ari woga. Ndichamuitira mubatsiri wakamukwanira. Jehovha Mwari akavumba nevhu mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga, akadziisa kumunhu kuti aone kuti uchadzitumidza mazita api. Zvipenyu zvose sezvazvakatumidzwa nomunhu ndiwo ava mazita azvo. Munhu akatumidza zvipfuyo zvose mazita, neshiri dzedenga nemhuka dzose dzesango. Asi kwakashayikwa mubatsiri wakamukwanira iye munhu. Ipapo Jehovha Mwari wakavatisa munhu hope huru, akavata, akatora rumbabvu rwake rumwe, akadzivira nyama panzvimbo yarwo. Norumbabvu urwu Jehovha Mwari rwaakatora pamunhu, akaita mukadzi narwo, akamisa kumunhu. Munhu akati, zvino uyu ifupa ramapfupa angu nenyama yenyama yangu. Uchatumidzwa mukadzi,
nokuti wakabviswa pamurume. Naizvozvo munhu anofanira kusiya baba vake naamai vake, anamatire mukadzi wake, vave nyama imwe. Vose vari vaviri vakanga vasina kusimira, munhu nomukadzi wake, asi havana kunyara. Ndatenda nekuteerera kwenyu.